Ini ndakapharirwa nemumwe wangu 2008 saka ndobva ndazopiwa mombe yepiri kukabarika 2013. Saka mombe iyi yanga iri ndakaiisa kumusha kwangu. Saka mombe iyoyo ndakabva ndati itsvagirwe, yakanga iri nzombe, ndobva ndachinjirwa, ndobva ndazopiwa tsiru remudanga raamai vangu. Saka 2015 mombe yakadhivheropa kuda kutaridza mapundu aya, ndobva ndati ngaichinjwe mombe iyi ipiwe tsiru rakanaka. Saka trust akabva auya ndobva apiwa mombe iyoyo kudanga rangu namai vangu nehanzvadzi yangu, ndobva vanyorerana pasi. Saka baba vanga vakachengeta matsamba vati zvino pari zvino vakashaika, mama ndo vakasara. Anga haachawanike trust, mai vakaedza kumutsvaga vakamutsvaga achingotiza. Saka hanzvadzi yake anonzi Nomusa ndiye akazoti aiwa chiregerai ndikutsivirei chii, ndikutsivirei mombe iyi. Saka ndobva auya Nomusa ndobva atsiva trust akatora dziri mbiri, yamama yavaitengesa neyangu yaida kuchinja. Saka Nomusa akabva azobhadhara 300 US achibhadhara mombe hombe yanga ichitengeswa iyai. Iyi yangu yekuchinjwa haina kuzochinjwa, kubva ipapo hatisi kumuwana. Mai vakazoenda kuna mukoma wake anonzi Weston, vakati mwira wenyu ari kunditiza, saka handisi kukwanisa kuwana mombe ari kuda mombe yake, nekuti mombe yebarika imombe yekuti kana yaberekawo zvikamunetsa anenge achikwanisa kutengesa achikabva zvikumunetsa. Saka Weston akati aiwa imimi kana pane zvamunokwanisa kumuita itai, nekuti trust haana chii. Saka amai vakaona kuti hapana zvekuita. Saka ini makore awanda makore haana chinhu nacho handizivi, hasi kuwanika haawanike. Ipapa ndauya kudare nhasi kwete kuwanika kudare kwacho kumusari kwei kumusari kwaabhiri ava ndo vanogara kusaiti vanogara. Ini ndotogara abdue ari kweretirasi ari kudii anei saka muri kuda mombe, saka tikuda kunozonotora mombe vamurangana mombe yamai yavo kwanikwana trust musha macho mpe mutongo wekuti ufanira kubhadhara momba chi 2 weeks unofanira kubhadhara motibaya bhe unomba hanzvadzi yangu dzivava ava ndo vakamutambidza mombe. aiwa zvazvinobata zvinobata munhu anozikanwa paari bati pane mombe. Saka apara chakaipa mombe yenyu inonotora vanogona kuzoita auza vanoita chizoziona kundoita tinenge tatora mombe inyita kufai. Saka after 2 weeks vanofanira kutomusevha nejudgment yekuti wanzi ubatire mombe yevanhu kuti zisati dzapera. Kana aramba azvirambira, kana abvuma azvibvumira futi. Nekuda ndinoratidza kuti ndinurani, saka isusu ndinurani manje hatinei zvetumba vanogara kuvanovasiva hatidi kuengesai futi raititei takala mukanga makufa saka ndobasa racho. Unapenda kukuza Mupani. Ana, mpana mbani.